Ngamira pamberi pedarama kumutasa. Ngamira pamberi pedarama kumutasa. Yesu ngamira Kani patwa nemoto. Mwarani ndasema. Panzori changamira. Ini don kita ndoba kunyanga. Yanga dai. Mai angauya nimshonga mshamani. Mushure nduge nyuma yangu haija pangu. Pasina kuendelea mbele. Ndoba yakadaiza mai wacho. Mai wemudzimai wangu. Kuti awe tita ndofambira zvekukatara. Murume zvaita mudzimai. Shuwa ambo vakauya kuenda kuchipatara chidiki. Chipatara chidiki. Chipatara chidiki chikati direct kunyanga hospital. Yakaenda nemudzimai wangu kunyanga hospital. Ndopa takasvika zvanzi ano nhungu yakabva. Nhungu zvayakabva. Kana taita zvakadai taapa chirongwa chekucleana chibereko. Shuwa. Ndamusiwa patanga process yekuwagara munyanga mazuva matatu kana kuti 4 wachiitwa process yekucleana chibereko iyoyo. After 3 or 4 days idzodzo ndopa mudzimai akafona ichiti ndandende kumutare General Hospital. Ndinofungidzira kuti zvandaita izvi ndobva pamwe ndinokwanisa kunge ndine cancer. Zvishuwa wakatangwa neambulenzi kuenda kumutare. Ndaranga ndifunga mazuva 4 zvakarira 5. Shuwa process yakaitwa yekutsvaga cancer haina kubatwa kwamutare. Shuwa mudzimai abudirwa muchipatara zvakanaka dzoka kumba. Shuwa zuva iroro aisakwanisa kunge achizobata makombi anobva kwamutare kusvika munyanga aisasvika ndawenda kune hama mwana ari kwamutare. Mangwana ndozopira kombi ndouya kumba kumusha kwedu kwamutare ani kunyanga. Shuwa mangwana akasvika svika kombi yapfuura ndobata kutarisa kuguroni ndiona munhu hama. Ko ndida kutsvaga mudzimai ko zvamati makati muri kuuya nhasi mazodii izvi? Ini ndakumusha kwedu kwahwende. Zvadii zvandati ndimbozorore. Ndiyamba aisiita mushe ndisukira aisiita mushe sei iwa kuiswa muchipatara. Ndo zvandiri kutaurira izvi. Ndobva kusvika ndiyamba aisiita mushe ndichazoya kana ndarai. Rii ana kutaura kuti mimi. Ndongwana nacho ndafunda zvakare. Ko zvanzi aiti ndati ndichazoya kana ndarai. Handizvandichauya nini ikoko. Sure. Makazoya after 1 week. Baba kumusha kwahwende. Zvino azvotarisira kuronga kuti aende kumusha kwawo. Auya kudaro akauya nemishonga yakauya nayo mumusha. Mishonga iyi ndochitariswa mishonga iyi yakada kuti tyisei semonera ndakaita. Ndichibvunza mishonga iyi ndeyei? Zvanzi ndeyangu yandapiwa musha kwedu kuti ndichigeza mudumbu. Ndatogeza mudumbu chirudzi izvi takaita zvechipatara. Zvandizvo zvandiri kutaurira izvozvo. Dai takatotanga kutoenda kune munhu iyeyo kada zvakabva zvatongopera ivo musina kubvisa mari yenyu yamakabvisa muchibhadhara madhuzi echipatara. Zvadaro zvishuwa vachivangwani racho mai wakafona vandikwasha ndanzwa kuti right pari pandatozvamba ndaona mishonga iyi handina kuisa mumamo ndakaisa musango nokuti zvemishonga zvangu pamba pangu handitoiti zvemishonga anozviziva. Mangwana ambuya wakafona kwasha mishonga ambuya makazoitawo zvemishonga sei ndisingazivi. Nemishonga ini panapa kuzondiuye kutora kuti tiende kuchipatara. Ndo mushure kunge handitoiti zvenyanga izvozvo kana chii zvazvo ichiwa hatiiti izvozvo isusu pano. Mudzimai wangu anozviziva kana imunoziva. Magariro anoenda nemudzimai wataubva tambo zuva muchiti tinoenda kuchiwana. Zvino paya pakataurwa kusvika baba andifonera zvakare atezvara wangu. Vanzi iwewe ndinzwa kuti wakatora mafuta emwana wangu angagonza ashandise. Baba zvamutaura zvekuti mafuta izvi inini ndikupokana navo handakuona mafuta pane nezvamutaura izvi. Ashuwa pombodo mashoko akatanga pafoni ipapo handingaperi peri. Mudzimai akauya iri Friday kubva kumusha kwawo ikoko. Sunday makuseni ndakanzwa ari kuti iwe ndoenda kuchipatara inini kuparirinyatwa hospital. Ndakanzi nana chiremba wekwamutare ndiende kuparirinyatwa ndinotariswa cancer.
wakabva kuti handisi waenda kwamutare wezvizokuzopeidza here ndo zvandikutaura izvo nda kutoenda mangwana chemanje ndofana kuenda topira bhazi ndaenda kuharare zvakada kudetsei kuti ndikatsvaga mari yebhasi ndikamupa indasinawo mari ipapo pa1 week yandakasara iye akuharare ndasati ndikatengesa mombe kuti vanewo mari yekutera ndikuzomurapise matesis aida kuita ekenza iwapo saka ndakatera kuharare kuya ndikaita matesis ese akaitwa asi madoctors uku akati iyi process ingada yangu kuenda kwamutare ikoko ndozviri kutaura mudzimai wangu akadhaitwa kuno zvikaita matesis ese zvikapera zvikanzi kenza hapana kenza yatiri kuona dzovai kumba tikadzoka kumba tadzoka kumba kudaro mamuri muna august tadzoka kumba mashoko akaitanga zvakare ndikufonera ambuya wangu kuti saka mishonga toita sei nani titi zvemishonga zvando zvandikutaura mukwasha kana munhu arwara anoita zvese zvese ndandikokuita zvese zvese izvi mbuya inga ndakatanga nemi 1 zvese zvese izvi zvamutaura ndezvivi ndatanga nemi 1 kuti tiende kuchipatara allright kana kudai bva akati handisi kuuyambira ngo achikuita mushe ndakachaneta makadi kumba ini mishonga yacho achidya ari kumba kwenyu ikoko kuti uzodawe naye kuno kana kuti imi makadi kutifonera kuti kwasha mudzimai wako ari munzira kuya ikoko zvari kuya ikoko tine zvatamurongedzera zvakadai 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 zvazvakwandiri kubvuma kana kusazvibvuma iwani opodo harina kupera pafoni yaitotukwa baba one pasaidi vachituka kuti watorera mwana wangu mafuta ake aponza ashandise ende wadaro kuti iwewe unofanira kupa mbuya mari yake yaakaita kuchiwana unokwana kuti $100 kumudzorere ikurapisa mudzimai wako baba inini manje handikwanisi kupa mbuya mari inokwanisa $100 kwanisi zvati wakaenda kupi kuchiwana wakaenda wakandisiyire handikwanisi baba handikwanisi zviwa mushoni kuti kwaudaro zvakandirwadza ndikakwira bhazi ndikaenda kuna baba baba atezwa rangu pane umwe musha kunyanga ikoko zvakare kusiri kwahungu ndaenda shuwa nemunina wangu ndaenda wanina wawiri ndasvika baba mashoko amutaura aya ndati ndiuye zvakauya nemwana wenyu zvamuri kutaura ndeizvi baba wakazviona zvishuwa semashamisikiri andakaitawo pandakazviona ndo mashamisikiri awakaitawo mashoko akantaura ndekuti mudzimai ari kwanisa kuitira zvinhu zvaunenge usingazivi ora ari kukwasha zvinhu ndazviona ndikati ora mazviona pane mafuta here zvandikweti mafuta handisikuwaona panzora tikwasha zvandakuita inini mushure ndoti pakrismas muna December ndichaunganidza mhuri yangu inini ndokushedza uya nemhuri yako nemhuri yangu inini tonotoita sepanya iyi zvakanaka tikapadzana zvakanaka naka mishonga waiona ndikadzoka nemishonga iya zvakare kumusha kwangu ndamirira wanga musa 12 September ipapo ndamirira September October November mvura yakutanga unayo shuwa zvinhu ndakauchengeta musango zvigare zvakanaka pamba pangu aidondityisa kuti gare nazvo December November ndoba ndakafonera baba mashoko edu aya baba wachinja zvakare pafoni sandi iwe ndakakutaurira kuti kana munhu arwara anoita zvese zvese do ndiite sei kana ufunga kuti arwara iburaya mwana wacho iwe baba mashoko akubva kupi zvakare ndo zvandikutaurira izvozvo December, January, February, ndagarawo newekwangu wemhuri yangu inini dai takagarawo pasi nemadzitezva rangu takaionesana nyaya asi mazuva aramba achiwanda nemhuri yangu ikanzi wadi kumbopotera kuna sabhuku kwahonde ikoko shuwa ndakakwira bhazi kwahonde kuna sabhuku mumushango matezvo rangu handingausvika yana sabhuku matingo ndikamutaurirawo nyaya yangu sematauriro andi kuita iyani ati zvino mishonga yacho unayo nani hongu ndinayo kanzi allright nyaya yako ndainzwa ndichachitaurawo nepazitezva rako tonotipa dheti ripi nekuti tizosangana tiedzanisana zvakanaka topakaita nopazokwanaa masondo maviri ndopatakazochedzwa kuti munouya dheti rakati kuri musi wesaturday mouya totaura nyaya dzenyu asi kwandiri mashoko ekutukwa pafoni ndakatukwa nevanhu vandisingatozivi pafoni pandakaroya ndakaona vanhu iwapo zvakandirwadza ndikambota sabhuku ya zvakaita sabhuku handifuni kuti padare pachaitika zvakanaka ndikuti
kutukwa nevanhu vatiri kuziva kuti mashoko acho anotorwadza ende pachakaroita noise semaonero andiri kuita ini noise hapana noise inoitika ndinenge ndiripo ini neshuwa zuva redare rakakwana ini daipori pamwe kuda tichaenda pasi pemuti ndakaona tiri kuendeswa mukicheni maatezvara vangu ndakatungamirwa naiye sabhu wangu iye ndazvikambuya zvikapira nyaya yangu shuwa pamuchapa pakazara ini ndiri munzira kwese uku ndaizi nasabhu pari pasina vanhu vakawanda tikangoedza njana chete yandevhuri yavo takabva tiri 6 ini baba wangu nehanzvadzi dzangu taiti tikuenda kunoenzanisa nyaya kwete kuhondo asi muono wataita pamusha pamwari wehoza iva ndakapika nyaya yangu tanga tisina kana flow yekuti titaure zvaizvanzwa pamwoyo tivataura andiri kuita nhasi pano padano ndakapira nyaya yangu shuwa nyaya yangu yaitoonekwa sei isina basa ndakupedza nyaya yataizwa iri pekuti makati mukadzi akapinda nemushonga musha menyu musha mishonga musingainzwisisi musingaini musina kuirya ndo nyaya tezvaro hamusi tezvara tezvara waripi tezvara wako saka imimi kusaiti kwenyu mukadzi mawayana nana mama kumhuri kwenyu mawayana nana mama mama nani mama na mama na mama wadi mai namai Hanzvadzei. hakuna wana hanzvadzei kana kana ngosina madzinga bhazi mama watoyo watokuita mari chimbanza uye pamai nobvonekwa wanga wadi pakusina madzito watakuri kuyana hapana kana teteyo hapana vanhu vesangosina madzima bhazi mama wangu aina baba uchipatara vakatopereta zvemari chimbanza kuti vauye kuno kudai ndakatombomisa dai nhasi time ikafona tikati hatikwanisa wana mama wangu achine 2 days warubva kuchipatara nababa kumbonda kuhospital nora maturura muona waitiriunza vatiri mukadzi kana akaroorwa pane kwaakabva ende kwaakabva kune wanhu andu saka isusu chiwanhu chedu chinoti hamukwanisi kutonga mwana wemunhu mukadzi hama dzake dzisipo kuti dzizwe nyaya yeupomhi hwemwana wake mukati mimi manje maakuuya kwamakabva chairo chairo zvakazvitsvaga kuti hapana kuti kana mwaenda mai wenyu nemuini wamai wenyu muri vatorwa mese muri vatatu ndizvozvo baba vakati kana muchikwanisa kuenda endai mama wacho varipo ndio muizive kundipa mushonga ndosaka vakakwanisa kuvapa fudu nekuti vauya akapa mushonga ndiani mama ndo vakanditsvagira mushonga iyi because mai kanani akakutsvagira mushonga kwakutoda kuti hama dzamai vacho iyo watoda kuturuka akakupai mushonga dzinge dzinenge dziripo angavara yangainonetsa garai basi garai pamubhasi simukaini yes ndinoda kutangawo patangira baba vakaitika machi last year ndakatanga kungorwara kuchizuka isingazivi chii saka ndakatora nguva ndichinonzwa bvungu ndikataandigaingoenda kuchipatara ndiri kumbirawo mari kuenda kuclinic vakandipa $, ndikati mari haikwani kuclinic ina $3 tikambuya ndinai chete ndakasvika kuclinic vandauti sekuru vati mari vanayodha ndikati sekuru ndangopiwa $, chete saka ndinyorei nechikwereti ndinozoti mari kana yauya vandirapa nechikwereti vakati ngandikumbira pregnant test because munhu mangu zvandiri kunzwa nekusvosvo hamutanga musina kugara musha vakanditesta pregnant zvikanzi ndine mimba ine 11 weeks ndasvika kumba ndaiziva kuti nyaya haita wiki ndakasvika kumba ndakazoudza makuseni kwaedza tobe mwana ndaenda kuclinic hakuna kumira musha ndanzine pamwe ndipo 11 weeks baba wakabva ngotendo ndwarara kusaidzi havana kutaira hanotaura chinhu
asi vakaita mazuva akatsanga wazoti vanwa ndopakauya mumba vachitaura vachakadhakwa vachindipopotera wachiti nhumbu yako wakazvita yoga wakapiwa nandi mgoite nhumbu yoga nhumbu kadhisika ndikati ini mimba iyi yangu ita mistake nekuti kukiliniki ndainyimwa mapirisi nekuda kwebp yanga ikakwira saka ndainyimwa family plan vandangoshandisawo zvechiwanhu zvaingotaura vanhu zvinobatsira ndova ndaishandisawo pa 3 years ndova ndaishandisa zvakazongoita zvaitika saka ndadaro ndakusvitsa mwedzi wechi4 ndakatanga kubhidha ndakamuka usiku ndabhidha ndapedza baba vakati kana mimba yayo pane chetaitika usanduzi yangu ukarwara nangu preparation handipo wakazvita wega aisi nhumbu yangu saka ndakagara ndakadai ndikati alright ndeyangu handingambobvisi nhumbu saizi yangu ino dai ndiofa ndonzi vafiri ndine murume sadaro ndane 4 months topa ndakatanga kubhidha ndakangomuka handina kutombovisa katachii vandafonera mwana wangu vandaenda kuliniki iwonga ubuda unotema huni dzavo vandatoenda kukiliniki vandotoka mwana kangu kadiki kakafa grade 4 vandaenda kukiliniki vandasvika sekuru ndadi ndabhidha chii unoti ndandakuvangadza neprimary vavati ndikati ndabhidha chii urikurwadziwa ati handisi kurwadziwa chii chiri kuti kati handisi kumboziva ropa racho nemagodo engati harina zvikanzi wangondipa mapirizi kana pasina chikurwadza pamwe wawanza basa shuwa unofunga ndawanza basa ndakatemba bhedha yangu 3 yechisabereka saka ndakumbausha nezvishoma kuna kubanda kuvaudza but sezvavanoziva kuti kana ndisina kumira mushe kana ndiri panguva yakungwa ndendakapfeka havana chaukabvunza nechakataura asi ndakaudza mwana wangu musikana vaudza mukomana tanyarara vandaita mwedzi 3 ndichidiki chibhidha ndaingobhidha usiku ndichibhidha usiku hapana chavaitaura vandazoti musika ndazobhidha siteriki masikati ndakutonogesa kuyerera nemakumbo kudai vandanzo akangu atakutisha vandavasendera meseji wangu wasvikwa rumwe akubvavo vandati tichingoti memundirapiso mundendeso kiliniki vauya kwasvika bvarara apa vakadhaka vandati meseji yangu maiona here zvikanzi meseji yekuti ndikati andati mwemuneso kiliniki warwara nei watanga rwanhaseri urundudza zvipesei ndakati zvipedze wega saka muningi wangu ndiakabvaudza mama ti asisa havamenda muchakubhidha sisi mama ndobva kufona ngati ndomamira zvakaita handikubhidha zvisahusike saka ndaitomira dheti rangu randarenda kukiliniki mama abva wafona tiwaudza kuti mukwasha zvamurugara nemunhu ari kurwara kuti ari kubhidha akazvitakura ane bp hamuzviti ngozi rakafamushane wakachinjana mashoko namama wadzoka kumanheru twakandipopotera zvingaiti vakadhakwa vachindituka zvisingaiti manheri wayo ndopapedza kusenzvikanzi ndafunga kuti ndinotora mama titangire pamwe vati titofonera mama so rana mama akati zvikwanisi kundiuye pasina baba taurirai baba vawazofonera baba vataura magorenzi ndobvaenda ndibva nekusendebva vatora baba vandaenda kuchipakiliniki inini mimba yacho yanga yatinzi ndadauta sayanga ne 7 months but yanga yasikukura asi nditi ndaikuzandiri kutanga ndopakanzi endai kusikani taenda kusikani kwanzi inhumbi inonzi yakabata asi haina kudhivhelopa saka vaongezwa chibereko vakatondisiya panyanga ndikaita 2 days ndiri panyanga vandatitransferiwa iwo vakangoti kumba uri kuziva kana wabuda mweya kumba vandanzi transfer kuenda general hospital kwamutari ambulance $50 vandavaudza ndanzi ndiende kwamutari ndikumbirawo $50 vakandina mari handishandi ndiri kumbirawo $50 vakandina mari handishandi mama wangu achiri kumba kwaidu vakasara kumba ikoko ndopavakazondisendera mari mufoni $50 vandakwira ambulance vandaenda kwamutari ndaenda kwamutari ndakaita 4 days kwamutari chinzi kupiwa mari yesikani ndaiti ndikaudza kuti kupiwa mari yesikani handina mari wakazviita zvipedze wachinidza mashoko apa bp chiramba yakakwira zuva rechi5 ndonandakazonzi chipinde mutheatre ndobva ndapinda mutheatre zvikanzi musati hamusi kuzobuda musati matorwa tsvina yechibereko tione kuti haina kenza here because kamola kandakaita kanokonzesa kenza sere chokchok ndobva ndati vachina ndatara mari munina wavo ndivaizosenda asi vanguti hana mari vakazvinyenga vega handipo ndozvaitaura saka ndadaro takabuda kuma2 vandaenda pakomunina wangu kuchikanga vandaramba kwemwana wangu kuchikanga vandarara ikoko ndiri sapoze kuti chadini ndichadzoka mangwana ndizvo zvandiri kungonzwa kupera simba ndine dzungu handisi kuna simba ndikaenda kumba kwacho hakuna zvandinondibatsira because kumba kuti kune basa hakuna mushandi ndini mushandi wacho kune basa handisakwanisa kuzorora vandatoenda namama kumusha ndakati ndikamboitwa kana 5 days ndiripo ndadzoka ndaenda kumusha kuye ndagara 4 days handikunzwa kuti handina kumbondimirira musha mama tondisina mvura ndikandibikira poji ndainge ndakarara ndiri kungonzwa ndiri kupera simba zvadaro ndachizoti
abobva ufuna kuuya kwaita nhamo ndikati handikwanisi kuuya nhamo ende kubva 5 days zasho ndakati havana bvira vangondipera kuchipatara vaingotaura zvavanotaura vakazvita vega handipo saka ndakati ndenge ndinhangu ndinomhanyirei kumusha kwacho nikuva munhu asingati hanyaya neni vandandana mama ndombonozora chibikirwa taita 5 days mama bva ndoti pane muti unonzi unorapa chibereko mudhundu wakazara pamukova wakazara mumagadheni vatondichera zvanzi asi unonzi unochaisa kana kurutsa apa zvekenza ndisandaudzwa mazuva sanga sati abuda chinzi anobuda after 18 days ndobva ndatoti ndipei imwira pana pakati kumbobari vega sazoenda kunhamo rikaindii ndichiende kuma ndonomwira kunhu inini handina kumboita pfungwa yekuti baba vanga anditi handii mushonga kwobva kwazoita zvimwe zvokunzi kana munhu aafirwa nemwana mudumbu kana kuti aafirwa anzichi anoshandirwa zvekutarikirwa baba yekwangu havagutsikani neni saka ini ndakasvika pamama vakataura zvokuti kutarikirwa ndikati shuwa ndibatsire gosi kumba kuona tosiya kusika kuna kundimirira musha ndobva ndashangirwa zvokuti nditarikire zvokuti ndisatarikire nyangwe zvandasiyani ngari ndosvika ndakanaka kumusha ndava nezvinhu zvangu iwangu wabuda wakwane kwawangu waenda ndasvika ndotosama ndatogadzika bhegi rangu patebho nemishonga nembe dzangu baba ukabva kwawakabva vangoti makadii wadzoka vapinda bedroom ndakuti mwana enda utore poloni yako nemabhanzi ako andakuigira mwana akasvika dho rakakiwa nababa ndedho rakakiya dho mama adziti varosecha bhegi ringi ndikati hazvina basa ndasiya kudaro ndakunorara ndipfeke mushonga umwe wendimwe ndiri kumashure panyanga ndakabva nemadzasi akabvapo atumiwa nekombi ndachinda panyanga nokuti ndavakumbira kuti handina mari yekuzodzoka futi kuchipatara pamutare saka ndokumbira ndotetukaswa nemadhoktasi panyanga zvakanzaa zvakanaka ndasvika pamadhoktasi achakuti muchinjira ndikamamu pamutare ndikati ndakakumbira bhosi handina mari kana baba zvandakaenda kuchipatara anombonditeera handina kana sendi zvikanzaauraibvawatarisa mazanzi mari zautsenyu hatoiti kuchikudzei miya imbobudai panzi tifonere dhokta chindini kupoya kunyaka ndobva wafona zvanza achingomuudza wandiudza zvandakutopa mbede vatondinyora tumbede ndikati kwete mbede ini ndane mazuva ndisikumba mwana wangu mba hakuna mwana ubaba wacho wako ndiri kukumbira kuti ndiende kumba ndonotengesa mbudzi dzangu ndione mari yekuchipatara nokuti kana mukandisi vanzi munokera ambulensi mahara inongumiya mozoimira 3 days panyanga mosvika hwarare momira 3 days mozoenda ndikataiwa nechitongorwara plus kumba hakuna vanhu vakuserai ndobva ndachikumbira kuenda kumba ndasvika kumba kwezi pandachingoti manhero acho pandakasvika asina taa zvakakataura ndakavaudza ini nditema undivaudza kusei yanga iri teste pandaudza baba yemwana inini ndamariza kutsanga ndari panyanga ndanzindine kenzi asi vanonyatsonitsana kuti kenzi airi pai ndokuti wacho anga achitanga ari kutya kutsana wechidikidikiso saka ndanzimandi nditiende kuchipatara pari renyatwa kuna dhokta chimini mudhifo ndomandadzi ndiende musifo kwa mabasa kwako ndombirerai ndakazvitaura inini wakutopa mabasa kuti pamutoro ndikati saka ndodii ndati mande ndiri kudira kuchipatara pakapopotedzwana zvakanyarara sande manheru yasvika ndikati sande kuseni yachisvika ndikati ndikukumbirawo mari ndikuenda kuchipatara vakati handina mari handishande inini ndati mutamushandisei ini ndati kuda mari kuchipatara ndanga ndakakudza iye kupanza handina kuvaudza vanga vakadhakwa asina kanyatsovaudza zvadaro mari yebva nesabuda mama wakuchondifonera wazoita sei ndikati kwashenyota handina mari mai akati abuda kunze titaura zvandataura zvakaiya baba vachakusendera 10 paipokesha ndatokuda kunotsvaga mari kushamwari dzangu chiti manje nogozondishotera ndopakazofona mufoni vaemwana kuti handina mambe ndidzokai kumba ndikupe mari asi tanga taudzana mashoko ekuti vakazvita wega haisi yangu mimba wakanohura kumapres zvadaro ndaenda kupareni ndakabva ndachitisimkamangana ndamukira vanamaende munyanga ndichiperekedza mwana angada kuti aende pana mama kwahonzi pandachipira bhazi kuenda parire duku ndikati ini handisisvika wakandidorere mushure kwamukwasha ndichavafonera ndikati handisisvika kwamukwasha kwamukwasha kuna kundisimukira sezvo ndikurwara ndoda kusvika ndakarara ndiri kuenda kwababa mini kwemunun'una wangu ndokwandakabva ndakanditambira mangwana kusenza kumukira ndakuparire nyatwa hapana mari yetranspoti ndasvika kuparire nyatwa ndakamira pakuda mari yekadzi pada mari yemubhedha pandawafonera baba kunzi kudiwa mari yemubhedha ndimira ndataura mukwasha chakutumira manje mukwasha changastorenda haasina mari asi akanyara kutaura ndatira kuti handina mari tasperera tiri kupanayo svika manheru kusvika tadzoka kumba inini vandangoti ini matadi hedu ndakutotaura neonino nani ndingadi hedu tazvikana zvemushonga zvinenge zvitori nani saka takazotaura neamwe nese panesi vakati vandambakadira nzi kenza iri muchibereko mushona kona gaini chichichi ndikati ndizvozvo tagara 2 days mari hapana 3 days hakuna ndikati tadi hedu tazochiwana vandatonzwawo munesi dzakati wepanext apa wakanobatsirwa kuchiwani chekenza akadi akapora vandakutoudza mama kuti ndizvozvo ndaudza ivava ndakatokaudza mwana womukomana mukomana atiudza idei
pandaudza baba muninawo pandaudza iwe wakanditengera vese vakandigara makari kundituka but ini ndiri kurwara nekenza. Munoziva chiro chinonzi kenza chinotongotyisa kana ukanzwa kuti nekenza amaka nekenza unenge uri ngoona rufu. Ndakavaudza vese vakandituka vakandiginwa 5 days 6 days ndakagara ndapa ndakubhlidha nekuti wakati ukanonoka ucharenga kubhlidha akutobhlidha zvisingaiti ndakunzwa mabaki ndikati ainja ndinofira chii munini wangu ati ndatowa my directions patandanenga ndatofuna mama akati aiwa tsvagai munhu anodi munoziva kuperekedzei. Ndataperekedzwa kuchiwanda. Ndasvika iko kuchiwanda kuchinzi mari yedu $50 yekuti muje mushonga mozopesa $50 kana mari yedu vachitipangidzwa mafotos evanhu vakararama nekenza kunyange vane makumbo ane kenza zvese tasina mari. Munhu wekuziva kuti ndakazoti ndisekuru varapindi mari inouya zvikandichiwapa $10 handine $10 mandavapa $10 yekuti unodya mushonga. Pandadzoka kumba ndakapa mushonga wangu wekudya chinzi makusenti kudya porridge manheru zvaporridge zvadaro. Wakanga wachiti unofanira kuradza mwedzi kuti mukazoenda kuchipatara kenza inenge yapera but nekuda kwenyasha dzamwari nekuti mwari akanditungamirawo zveshuwa ndakadya mushonga ndikata 2 weeks saka ndachipatara vasati vauya kondirapisa ndiri pamba ndopo kazochiuya tisangana kuchipatara pamwe mwana wangu achitora badaenda kuchipatara pakatorwa masikani ese masikani ekutanga vanhu ana kenza kana iripo ndofunga iri pastage 1 tatifambi pambazotora masikani amwe anodhura vakazouya kutengesa mombe kumba kenza yakupedza kwanga ndisina kenza asi kenza ndakandinayo ndikadya mushonga. Mai yangu ndiye akandibhadhira izvozvo. Mai yangu achibhadhira akatopedzisa manje kubhadhira hafu manje mwedzi yapera ndoenda kokenza nokuti ndiwo mashoko andinawo. Saka ndo mushonga uri kunetsa. Ndo mushonga uri kunetsa. Ukunetsa kuti ndo hausori wekenza ndiwe chibereko chete nezvekugadzira zvandakagadzira zvekutarira zvinzi mazai nemikaka nezvimwe zvatonzi ndinozotenga zvakangoshandira kwanzi mukaka mozotenga makumba nedhaka remujuru rezingidzi hameno zvaingasanganiswa zvinoko nesokoti yematombo nei ndozvandakanzi nemafuta arunzi nezvemazoe oindikirashi ndakaibvisa pasaidi handishata kuri 2 liters egubu baya zvarapera regai ndiseve 500 mils ndozvaisa 500 mils iwo wakasanganisa zvese zvazvirimo vambene mvura dzangu dzeminamato dzekushandisa dzekumwa nerukweza randanzi ndinozokuya pakupedzisira ndomwe andodya porridge wakazvitora zvese manga mine shinda netsono ndakakumbira mashinda ndikati kumba kwangu usina shinda dzakawanda sezvo ndisikuenda harare mazuva ano ndikukumbirwa shinda vanatora shinda wa imwe shinda yacho iyo yamutango ndakatoba shinda netsono ndikati mwane shinda dzakawanda handina kuti nachiziva kuti netsono but ndakanzwa kuti nzi wakaya netsono hamene zvakadari zvakadai asi shinda netsono zvinokumbirwa kuna mama wangu zvazvakawanda zviri mudhrowa chimwe naimwe dhora itsonongai dhora akawanda asi handina mari handina kwandinoiwana sichangamiri kana ndakadai ndiro mukadzi mushinu akasvika zvamundonaye handina kana sendi racho rekuti ndinoiwana ndirikugara pamusha unobva sei changamiri musabva mazviita munhu asina basa kubvuma kuti pauranda nenhamo aiwa maererano nemagariro nekuti akashapa chindo pakandibvunza pauranda mune makore mangani ndane 49 ndo matanga kuita mimba 49 mboninonoka ndine vana 4 kouchiita imwe mimba 49 yakatouya netsaona zvandatsanangura ndichiti ndanda kunyimwa family planning gara vanoita kumusha kuharaita ingotenga family planning kunyimwa nenyaya yekuti bp yakakwisa handiti vachiti link yefamily planning nebp ndaishandisa mapilisi other methods wairamba babawa ndakaona ari pamwana wangu wechi4 ndakazvara mwana 2015 zvagara zvekundinetsa zvefamily planning ndinokumbira kuti tiite sei nefamily vakaramba vakanyarara kuratidza kuti havatodi chinonzi family planning ndekumapilisi chete ndochavaita saka inini ndofungawo bp yanga kuramba yakakwira kuclinic ndaimwa paclinic pedu ndaimwa ndaitotenga ndirara saka ndakazosvika kuti ine zvakundinetsa ika nditsvake kushandisawo chiwandu chinontaura vamwe chinotoita chinonzi chinoitawo pamakore ndakaita 3 years inini ndine chibereko chakadhakwa chinokasika kuti ubereki zvekuti ndinokasika kugamuchira asi ndakatotorwa 3 months 3 years ndisina mimba ndikatoti hazvadini zvaita but kuziya kwandinoita ini nyange pamunoenda mumanesi kuzvipatara manesi anokutaurirai pane imwe time inonzi makupinda murisk period
ukabata mimba wamueji iyoyo yakunzi yariski yekuti ida iwewe unofa kana kuti mwana anofa kana kuti munofa mese kana kuti munozvara mwana ari abnormal somehow ndizvo saka imi pamaenda kumakanyoresa manesi anombokuudzaiwo kuti what steps to take nepregnancy at your age 49 because vakadzi vakawanda kuziva kwandinoita wanoenda kumenopause 35 between 35 and 38 ndakaenda kutanga menopause saka ndautoziva ndopekutanga pandakanga ndatanga ndichitofunga kuti pamwe yamimba aba wakati anaibvisa kamimba kwavandidi mimba yako saka mamuchi kuenda kumwedzi ndandiri kuenda asi ndandiri kujamba kuti mwedzi unondikaenda mwoyo handiendi saka pane vanazojamba 2 months ndikati pamwe ndakujamba 2 months pamwe ndakuvhara ndopandakazoenda kuinzwa kliniki hazvina kutomboya kuti ndaizvida zvakatongoiwa nemistake asi nhumbu yababa ndeyababa ivava ndakazvitarisa chaizvo ndikutonaunga nyaya yenhumbu yazotouya but handiyo nyaya but muda kushandisa nyaya yenhumbu senge ndiyo nyaya but handiyo nyaya nhumbu isipo tisongotora nezvenhumbu muri mbogara zvakanaka tane 3 years tisingawirirani pamusha kuti nyaya yenyu handi yemushonga nyaya yenyu handi yenhumbu asi muri kutsvagirana nyaya nyaya ndeyekuti pane umwe usisadi umwe pakati nekuti kugarisa kwacho kwataita 3 years kungonetsana zvisingaiti munhu kese pabva kwavanenge achikutuka achikutuka zvinyadzi zvemubhedhumu vana vachinzwa munhu achiti achimwa doro achi achikutuka achitaura nenyaya yemagimetaura nemagirlfriends ake pafoni zvandinonzwa ini kusvika ini ndarwadziwa ndakurwadza ndazvendizvokutanga ndakuvatuka kusvika ndakukonfema kuti koine munhu wacho anongonzi nhingi ambori pati kusvika ndakunzwa kuti kune mukadzi anodanaye pakati pane mukadzi anodanaye pakati zvekuti kana kenza yakazouya yakatozouya ndikutoti yakava nemahuri vanenge vachindishandisira mishonga nekuti ndinge zvandakasana nazvo zvakawanda ndosaka ndikutika pachirungu wanoti nyaya yamayanaya kudaro handiyo chaiyo chaiyo nyaya yenyu chaiyo chaiyo iripo so at the end of the day it doesn't make sense kuti tasolva nyaya isiriyo nyaya iri kukonzera musagare zvakanaka chinhu chatiri kuda kana mwari kudari kuno kusolva nyaya iri kuti musagare zvakadii zvakanaka iyi yamoyanaya pachirungu ndiyo inonzi ostensible reason iwo wari kuti nyaya yemishonga yemishonga yavanayo ndosaka ndinotora mberi kuti nyaya yenyu haisi yemushonga nyaya yenyu ndeyekuti hamusi kuenderana meseji yenyu mereji yenyu yakasheka kare haina kumira zvakadii asi muri kunyeperana kuti tiri tese asi hamusi mese zvemushonga zvomuti ndoesa kushanda mushonga wacho chaiyo chaiyo ngeupi mushonga ubva waita mbiri kudaro apa pane zvamataura mese handizombozwa mushonga wembiri but chandaona kuti ndokwanisa ukachikunetsa inyaya yetsono because pachiwanhu pedu isusu ukaona munhu wapiwa mushonga wekuti unoona ushandise asi unazoisa tsono kana kuti ukabaya tsono rufu tinokubatsira naiyo ndichita sei tichimubatsirawo kuti tsono pamushonga haina kudii haina kunaka tsono chainoitirwa pamunhu kuuraya chete haiiti kuponesa asi zvayazoonekaa zviri mubhegi mune hembe wakati kuiswa nehembe dzacho ndosaka ndinoda kuti yakaoneka iri mubhegi mune mushonga saka zvakazi zviri chii zviri pamwe chete andizvomboyazvinoa inini advice yangu ndekuti pamutengesa mbudzi dzenyu ndazwa munoti ndakafunga kutengesa mbudzi dzangu izvozvo zvinotonditaura zvakawanda kuti ndotengesa mbudzi dzangu imi makarohwa
amba vachopane mazvake ndo saka iwane mbuzi dzawo wane mombe dzawo iwo anotengesa mombe isingatoziwo asi pamuta pamwe ndo saka ndikutaura kuti nyaya yenyu chaiyo hatiyo nyaya yemutaura ndowakuziva nyaya baba ava ndowakuziva nyaya nemi murutoiziva ena handina nyaya ndikuziva vachanga nyaya yamurutoiziva kuti hamuswiri yekuti takuswiranaka asi ndiyo nyaya hakuna imbobambuya ndiyo nyaya hamuswirana pa asi muri kunyara kurambana kana kuti pari kushaya uri kuramba nezvivindi utaura mazvota chamudi mwana wenyu mukuru akura sei avarohwa ne28 years ari harare saka mukwamba watozviziva kuti mukunetsana natezano neye pamwe marasikana anogona kungotaurawo yakubata nogona Eh. wakatotaura Uzviziva. handingambamurikumbira kumarere ikoko ndochipata saka nditazoziva mukwasha ikupa isi maraziva ndinaendei asi muri kuona here effect yekunetsana kwenyu muri two kuti vana vacho vagara vakatowabviswa kudhara nekuti kubva kudhara kwese taingonesana baba wachingiro vachisingaiti vana varipo vachiona kubva vari wadiki saka vana vatongodzi vatoabviswa vana vacho chinhu chamuri mese muri two muri mukati mechinhu chinonzi domestic violence zvimomo chaio ende makore akawanda ndo chamuri asi tamvuro rechi kuti murambe muri kuti muri kunyarana musati kupedza dambo ambuya murume kana akurovai mangarai kumapurisa asungwa mukadzi kana aita sei akurovai bambo akunetsaiwo mangarai kumapurisa asungwa ndingacho pakati pezoro vakandikira dho ndisabude handitiane maawas anoverengwa kune physical abuse kune emotional kune economic kune zvese izvo zvezvo iabuse mazwa here mukachaiwa mukatukwa mukanyimwa mari imi muri mune zvese mari yekurapiswa nechikafu muri kunyimwa economic abuse muri kutukwa emotional muri kuchaiwa physical handiri mese zveshuwande makore achawanda zvingoshingirira bonerenya nofuti nonakidza zviri zvekungotsvaga hope chedu tirare ukaona bambo mukaona mukadzi akuti ndaungoitirawo bonde zvekutsvaga hope bambo munangwarisa because munokwanisa kuhirwa bota neumwe ndo panotangira nyaya yekuti bota rinokwanisa kuhiwa neumwe ipapa mukadzi akatanga kuratidza kuti haasi kudii haasi kugutsikana 1 haasi kugutsikana 1 2 haasi kufara 3 muri mushungurudza 4 ari kurwara 5 hamuna hanya kuzi baba ani kudoya bota basi kuzi baba kuchengeta chinhu chauruhira bota icho mazwa pamwe chinhu chauruhira bota icho chipureti chacho chauruhira chichengete ndechako kauti ndechako chengeta ungatohira bota mupureti yakaboka ungahira bota ungahire sipuri yakabhenda ungahere bota risina shuka ungaya bota risina poriji ungahere bota risina kuibva kuti mukadzi azwe shungu yekugadzirira bota rakanaka recipe chaiyo yebota iwewe unongorutaura zvakadii zvakanaka bota harihii kungozisoro munda guta zvomakuite soro mundaita hope bota rinorongerwa kubikwa kubva makuseni nhari kurirongera kuti ndonhasi rinobika sei roiswa pamoto rokwata rochinja nekara kuti akakutukuka worizwa imba yese kunhuhwa bota mozorisuka mozorisa
bota mapedza udya bota modini motata bota haridiki ne2 minutes pamudhara rinokuchidziwa rigokuchidzirwa uni richiiswa tsotso richitora tumasodhast muchidira kana ragona rakuzima kana paine netudhizi turi padhuze muchidira kuti huni dzidini dzese huni dzibatire mozo yabota iyenyu imudhara yekuti tarisa kuno mudhara haiiti ba akamazwa maya kutaura azi kwakwa kundoitawo kutsvaka hope imi muri kubva kwamunobva makabvita nebota renyu umwe uruda bota momushayisa bota racho muri kumabvisa iye ndikutoshaya kuti kana icho chibereko cheimbo yacho chinondotambirawo zvese nezvisingatambira munhu abva kwaari kubva hamuindi hamusi kuwirirana hamusi kuita sei muita nhu pane pamwe pacho mbuya ukatona kuti mumba zvinhu hazvinomira zvakanaka itai nzira dzekudzivirira kuti musaite chii aiwa munoda mutaurirei imunoda mutaurirei kuti ndaisa jurawo mukamutaura kuti ndaisa jurawo unojamba unotsvaga manera mazwa here mbuya munhu haatauri ibo ndaisa jurawo iye wega uchaziva kuti pandikuhedhera apa ijurawo murikuzwa mbuya ikona kuti baba ndavaka 5 meters jurawo ari kubva kwaruva ruziva kuti pane 5 meters jurawo anoyani mayanera anoenderana ne5 meters jurawo kuti apote kupi makataimirwa makanonoka kumwa mapirisi kana kuti makatokanganwa makajungwa zvino nhasi taisemo asi handiyo nyaya yandikutaura ndeyekuti mumba menyu hamuna pisi mumba menyu nyaya ndeyekuti mumba menyu hamuna pisi hamuri kuwirirana baba nani namai because ukwana mukadzi akuti achibva kuchipatara kaufunga kuenda mumba kwavo asingaendi mumba kwake it means pane chii pane dambudziko ende ukaona mukadzi murume wako uchimukumbira mari woti handina asi ainayo it means pane dambudziko saka sorovhaitei dambudziko chairo chairo we dambudziko chairo chairo hamusi kusorova baba umugai uyu mukadzi muchiri mudai mai muchiri mudai saka chinonesa zvafanana pakara penyumba ndakabvunza kuti chakonzera chii ndaikuona uchimwa mapirisi kati mapirisi ndakandosiya kudhara ndangandane 3 years ndakamwa mudecember nje tumwa ndopakatangira mudecember nje wanga udziwonei mudecember nje dzinorevei mama ndikaenda kubatsirwa ndiri hangu mwana mudoko asi kana ndakatarisa vanhu vanonzi wakadzi ava vanhu vakuru stereki kwatiri wakadzi ava wakada kuti pasi pano pasare wakadzi badzi its just 2 days varume tese tetizi munuzwa baba wakadzi wakaranganawo wakawirirana kuti in the next 5 days pasi pano panofanira pasina munhu anonzi murume they can do it munuzwa baba usazofa wakanyepera mukadzi kuti wakamungwarira mukadzi wangofa wakamungwarira asi zvaunoita unoitawo rake rekudhumira kana ari wana kana paine zvarudii zvari kuita bambo zvatadya zvatahiswa zvakawanda munuzwa bambo
kana mudzimba umu zvatafema zvakawanda, munozwa bambo, zvakatsvairwa pasi pemubhedha bambo zvakawanda, zvakaiswa muhuku zvakawanda, zvakaiswa mugomo uri pasaidi mukicheni zvakawanda, mugoti unobika sadza yabambo kwawakabva kure, munozwa bambo, zvawakadeketerwa zvakawanda, munozwa bambo, masokisi amakapfeka akabikwa. Saka bambo wakadzi hatina zera nawo, ukaona asitokuuraya kachimubuda, asi kana achida kukuraya nokuraya, because mukana wekuti akuraya nawo ndiye anokuwachira, ndiye anokubikira, ndiye anokupa mvura yekugeza maoko, ndiye anokupa mvura yekumwa, ndiye anokupa mvura yekugeza mwiri, kuwakakuisira mvura yekugeza kuda kwake, akada kukuisira utii mvura yetii kuda kwake, akada kukuisira pamvura yayanomwaya pahembe ari kuaina kuda kwake, akada kuswera hembe dzako 2 weeks dziri mumvura haumbozvizivi kuti hembe dzako dziri mumvura 2 weeks dzakanyikwa kuda kwake, akada kukuisira mubota macho kuti ukapinda chete haudzoki kuda kwake. So ndikuti baba vakadzi ava musapedze nguva yekuwadii yekuvarwisa, amuwagoni. Chavanoda vanhu ava kuti usarwiseni navo ilafu, wadei wirirana navo vanhu ava. Chavanogona ndechekuti mukawirirana munobudirira navo, asi musakawirirana hondo yacho haiperi. Ukazwa pamombe chaizo unozi dangana baba 7 mombe, unozi dzese 7 hadzina basa, asi hwani iyoyo usakaibhadhara, hwani usakaibhadhara 7 hadzina basa dzababa, hadzina basa vakabhadhara kana pera, asi hwani ndo zvinokuratidza power rechi revanhu vatikugara navo. Kungoti hautsika dzedu hawabvumidzwa kuti taura kuti baba ndakudai, isusu takapiwa responsibility kuti mai ndakudai, asi ini dai ndani ndiri Mwari chaivo ndodai ndakati wakadzi ndo aifanira kunge ine power kutaura kuti ndabuda, because ndo wane control over everything. Asi mimi baba zvataura kuti unewo mbudzi dzake ishuwe mbudzi idzi ndakamupa mushure mekunge tapagadheni ndikati mbudzi idzi titora iyoyo hazvida kuzitora ndii makavapa ndindakamupa kuti mushure mekunge tapa muzigadheni muri kutitora mbudzi aisepi iye ari mukambudzi dzake, because munozvitsvagira mhepo dzisina basa, because mbudzi idzi hadzichatotongi pamusha penyu dzadzekwatezvare mirai toati kubatsirei, because wakadzi ava zvavanoita, ukamupa chinhu muzita rake anotaurira hama dzake. Mbudzi ichitobara wana sekuru kwavari watoziva kuti mbudzi iyeyi hatadzi yabara kwaane 7 vanokwanzvisiva ihosha mumusha iyoyi. Kana muri pamba bambo muzwa bambo, zviri nani kutengesa mbudzi dzacho, moti maifana mbudzi dziya dzatengesa mari iyi itai zvomunoita nemari, not kusiya mbudzi dzacho dziri pai dziri mudanga. Mukasiya mbudzi dziri mudanga dziri muzita remukadzi, bambo, kana varume vari munomu musazozviite ba adoti batsirani bambo, musazozviite. Mazuva pasoko rabudanzi ndakatengesa mbudzi dzangu kuti ndizvirapise, haachatauri kuti ndakatengesa mbudzi dzandakapiwa nemurume wangu ndizowane mari yekuchipatara, kwazi chii ndakatengesa mbudzi dzangu kuti ndizvirapise. Haana kuzotaura kuti mbudzi dzandakapiwa nemurume patakaita zvegadheni ndidzo ndakazotengesa kuti ndiri kuchipatara dzangu. Asi ini bambo chadoda ndikubatsirei,
wakadzi baba wane mishonga yawanomwa yekuti nhungu isabve isatsvedze, kunonzi kutsvedza isatsvedze, hanzi kune mishonga yawanomwa yekuti mwana agare zvakadii zvakanaka, ane mishonga yaanomwa yekuti calcium iyo yaanoyaya zvidzere inyaya calcium kuda kuti calcium iwande mwana aite mabhonzo adi asimbe, hanzi kozoya zvimwe zvavanomwa futi kana kuzora zvekuti nzira idi ivhurike mwana pasaite challenge pakubuda kwemwana, hanzi mishonga yese yepamwe inenge iri mumba haigari kusango. Pamwe pacho unotoita laki kusanganawo nayo, asi wanongoita zvinhu zvavo iwe usingazvidi, iwe chakuzongoona kuti mwana adii, mwana azvarwa pati kuzoti pagadzirwa nzira, mabhonzo emwana agadzirwa, mwana asimbiswa, hauzvizivi. Anzwa, saka tikuti some of these things ngatisatore tunhu tusina basa kuti tikonzere kupwanyika kwemameriti. Kana imi musingadi mushonga baba, siyai adoda zvemushonga ite chii, ndio inonzi freedom of choice. Anzwa, imi hamudi mushonga musaite zvemushonga, regai ada kuita zvemushonga ite sei, as long as mushonga wako usikaite sei, usingakukwadzi. Imi mune here kwamakafamba imi mukaudza kuti mushonga urumba menyu kuda kukwadza imi kana uda kuita zvakati, hakuna ndii. So which means mushonga iwo kwamuri haunei zvekuita nani nerimi, siyai aite zvauta nezvani, asi mitemo yenyu yamakapa kuti musamanga muin'anga mui mishonga yakadai nechii, mitemo anofanira kutedzera, uye ndo zvamunoda mutii mumusha menyu. Mitemo yenyu hatisotaura kuti ndaisatedzera, asi mitemo yemusha menyu ngaite sei, ngaiteedzerwe. Anditi ndozoya pamwe pacho wana mbuya kana mwana auya kumba asi muiziva kuti akarohwa, munozogarirei nemwana musingamubvunzi kuti mwana enda kumba kwako kana mutaura kuti enda kumba kwako, ukozi mukagara nemwana kumba kwenyu imi muchiziva kuti mwana ane kumba kwani kwake, une murume wake, murume anofungei, anofunga kuti mwana uyu namai wake nababa wake nani vane rimwe chete, vane rimwe. saka akangodzi mwana afunga kuti mune rimwe chete, mese mavuma wengana. Mwana kana auya kumba, mwana enda kumba kwani, onai, alright, zvino uyu izvo auya kwenyu, kuvake akauyawo kumba kwavo kuda kuonawo mai vake, unoonani? Muzombe imimi maenda kwa mai wenyu adzokawo uda kuonawo wake mai kumba kwavo, unoonani? Aka mwana muri kuona here, that's the ripple effect yekuti zvamuri kuita imimi zviri tu zvinoafekta vanhu vangani, murizoona. And at your age, hanipe expect kuti zera renyiri muchivhura zera renyiri muri kushupana ngenyaya baba wakuzikana mutana mundara age yako une makore makani, une chini 50 years, 50 years waita mbiri yemagirlfriend wakazvinonokera mudhara. Ukaona vanhu vanoti life begins at 40 hawapengiba mudhara, bozi ukakakureta makore ako iwewe mudhara aunofanira kuenda kuchikoro manga 7 years dzekuprimary, 7 years dzekushataenda kuprimary dza 14 years, handiti 6 years dzekusekondary yachi 20 years, handiti
4 years dzekuenda kana waenda kuuniversity kana kwaenda. Saka tomoti 25 years. Saka panonzi life begins at 40. Paroreva kuti une 15 years dzawashanda after school dzekuti uchitanga unaka at 40. Not utanga utsvaga stand at 40. Unofanira kugara nguva yakawaka at 40. Wakubraya ipo baba. Mota 3 dziri mukabati. Ndokuti wakutanga urarama chii upenyu. Anzi aya tinobatsirana. Inoda kubatsira ichete kuti guys endai mugare zvakadii, endai mugare zvakanaka, endai mugadzire nyaya dzikunetsa pai pamba zviri amicable, pasina kutukana, pasina kudii, pasina kunetsana. Wiriranai bambo. Izvozvi bambo ndikakutaura izvizvi ukaapply basa at 50 years izvizvi hauwani response bamda, hauchawani response bamda, because unosenza 5 years ubva watotitaya. Ndinoda kubatsira iwe kuti ndikuti imi muri 2 mese pamari muri 2 kabehavior kenyu mutonga mukomana nemusikana mu 22 years ne 21 years. When you are 50 and 49, ukona munhu wapinda mumenopause ngara mai, ukona pinda munhu wapinda mumenopause means kuti wakura. Kana wapinda mumenopause arika uchaenda kumwedzi ndizvo ndikutaura. The end result hauchaendi kumwedzi. Kana usaendi kumwedzi means hauchabara. Handizvese. Saka mimi zero renyu maenda kumenopause mutumbonetsana nga mukomana nemusikana. Kunhasi uno zero renyu muchitanga kuenda kwatezvara kugadziriswa. At 50 and 49 muchitanga kuenda kwamai kogadziriswa. At 49 and 50 muchiri kuenda kwatete kogadziriswa. Saka vana wenyu imi moda zomugadzirwa nani? Vana wenyu vari kuma 20 years nekuma 31 kuti wada kuzogadzirwa nani kana imi muchitoda kugadzirwa at 50? Ndakamugona. Musai culture yakashata munhu. Musavhurire madhoo wakwambo ekuti wanetsana nevana wenyu. Musavhurire mweya yakashata kuwana. Mazwa here mai. Mai kana uri mai behave like a mother baba. Baba kana uri baba behave like a father pai baba. Rungai zvinhu musamirize renyu harisisi kucharonge pachimba. Kuya kumira mudare at 50. Ninyaya yebonde at 50. Ndikasiya basa 2023 ndindakatosiya basa uye unogara pamusha ndichishandiswa zvinhu zvandakatenga kuti ndiri pamusha ipapo. Saka zvokuti kutsvaga basa handichatoiti kutsvaga basa, ndakamutaura kuti zvekubasa handichaita. Ndinze zvigare zvewane zvewane handichati zvevana watinavo wakakwana. But ndikuti kapapa mistake iyi mistake. So ndotaura pekuti iye pakuti zvechigure ndaitogara musango imomo pa 17 years ndaigara musango. Kana ndiri musango inzvimbo yandaigara isingawendi haana kubva abata izvozvo, ozobata izvo pa 3 years izvozvo ndatogara musango imomo haana kubva ndaita izvozvo. Uizoona izvo zvechiure nhasi uno topanduramba mafungira ake. Kana ari musango pamuri musango munoonekwa ndizvo. Kana pamuri musango apa maimbozvizira padaikuona izvozvi zvimauya taakuoneka tsika kenyu kamaita musango kaakubuda.
Achiatibudza sei usina kufana naumwe wakadzi iwewe. Azomwe mukadzi anodi. Hauna kufana naumwe wakadzi iwewe. Haugezi. Azomwe mukadzi anodi. Handizivi zvaita hanza una kufana naumwe wakadzi iwewe haugezi. Vamwe wakadzi vanogeza wani akaona kuti kana anga asingaiti zvechuvira wakadzi vanogeza akaona pani. Anyway, we are ndozvaida tete kana baba munini kana baba mukuru hazvidi ambuya bai pana tete wari hadzazimumeri ndiye vanoda gare pasi mbeya ndiye tete vandu uya kamutu uyai vana tete ndimi vandupa nyaya ini ndoda kuti munipedzisavo ndoda kuti mugare pasi nehanzvadzi yenyu nemuroora muzochinyasa kudzidza mubachii noti zvatuzwa hapana zvauri kutaura bona hapana zvauri kutaura unless kana iri mine zvamunotoziva munazve pamusoro ichanga ngatiti takambosa takambozama maifuna kutibatsira kuti tizame kuti patakabva kwanako kuti musha wababa vedu mune zvakanaka takabata sandiandazi pachiva baba namai kozana vakuti saka tazama kudaro pakasara pane soti pane dambudziko yanga iri nawo yekuti ini baba vari kuti ini mhuri yangu inoita zvakanaka baba vanoti zvakanaka but nyaya yaisara kuna baba yaiti mushonga zvataenda nawo kwana baba vana mama vakanosvika vakauramba ivo vaiti dangoti tidzosere kuti zvirambe zvakagara mushamangu kuti ndirasi handikwanisi saka zvavauramba tochidi ndopanga pane nyaya zvimwe zvese vakati zvarepo bosi takambozama kuti vagarisana zvakanaka hatizivo maybe vangasanangura baba takambozama kuvagadzirisa kuti pane chimwe chakazonetsa here besides kuti mushonga touisei nyaya yonetsa ndiye mushonga ndo patakanga tasarira zvimwe zve zvanga zvanaka akaine mushonga ndika unozikana anodzosa kakavaka ndopanga pasana kana mushonga wanza usudiwa mumusha handizika akaine mushonga ndianoziva kwakadii ndiye anoziva mhiko yechi mhiko yemushonga uzi mushonga kaune mhiko ka iwo ukaubata usiriwo nemhiko yacho unokwanisa kukwadza asi isi tikuti kana mukadzi sekutaura kwaruti ari kuti nini mushonga wangu wari kuzvibatsira isisi tikuti alright kana wangu wari kuzvibatsira its okay kana wabatsirika handiti kune masurplus ndiwo ari kutaura ndiwo akazosara ari kuoneka ari mumba shinda ngadzidzoke netsono mutengere gadziri shinda imi baba mavanda kutenga tsono neshinda kutengera mushini wekusona dzosai mashinde iwayo kwapa ndiwo pane confusion pamusoro mama ndodzora kuna imi vanozosudodzoza muridzi akauya netsono neshinda ndeuyu unodzosa kwapa ndiye anodzosa tsono neshinda kwakafanana iwe unozvibata kamene waperekedza mukona kuperekedza to make sure ini panyaya dzemishonga idzi takazoita kuti ndirambe nevabereki vangu chekuti wakagara mishonga 2-3 months handiti ozopedza kutanga kudzosa takatya kuti mushonga watakuzoda kudzosa nhasi vanga uri paiuye wakaisei vakamborireyo nawo ambuya imimi ndimi nemutanga kukomuliketa zviro because ndimi akauya nemushonga pamakaenda nemushonga kotora mushonga hapana yamakaudza hapana yezviziva handi kuti makautora rini magara nawo for how long hapana anoziva ndiani ndimi isusu tinongoti the honorable thing to do kungotora mushonga iwoyo kana usina mhiko kungonodzoka mushonga kana mati mimi mese maakutya kuti mushonga uyu unokwanisa kunga une zvawakaita endai panzara pana vanhu vanenge varipo panzara uvhetwa wakubatsirei mushonga wavhetwa ubva wazikana kuti ndewei pamwe pacho menu unokwanisa kuzotobuda uzi hausi wechibereko yaimwe chii kudzosa kwakakosha saka ini anogotanga kungodzosa makanyaka because kunokwanisa kuzobuda kwakuzi
wanga uri wekutoti munhu aenda koheya poriji Asungu. zvikunwe zvisavhurike zvibongo anenge mazwana te bamba mbuya tosai mushonga kwamakautora netsono nechii zvese ikoko zvinoitwa ikoko ndo mutsatsi wako zvichaite because kana uri mushonga usina kushata usina kuipa handioni paine chinonetsa kuudzosa asi handinesi muri kuziva kuti pane zviripo zvimwe zvisiri zvamuri kutaura ndo zvakawika kuti kana uri mushonga wekuvhura nzira ende mushonga haushandiswi chimwe chinhu chisiri chawadembeterwa kana wakauya uchizi ndekuvhura nzira ini muruti mushonga wekuvhura nzira chimwe chauchada kushandiswa chii yes ini ndinoitwawo munyika chimuna panyaya iyi ndanditi ndibvandakunza vanokutsanangura nyaya yemushonga iyi iri kuramba iri kutenderera zvazodzoka zvaakutityisa kuti zvataifungira nemaonero edu pamwe zvinogona zvisiri saka handizivi kuti pane imwe here procedure inoita kuti zvitese tingojekerwa kana kuti zvazi upiswe ndimambo handiti tese tojekerwa because ayo kuti hatichazivi kuti unodzoka here kwawakabva ndati inini pamushonga hamuna kuuya nemushonga hamuzorere mushonga akauya nemushonga ndiye anodzorera chii mushonga asi wakauya nemushonga unenge wakuti makagarisawo nemushonga wangu handisazivi kuti mamukuitei nawo kuti zvitenderere aikumbira mazuva achitenderedzwa kusvika isusu tatoizivawo nyaya yekuti vaizama kuda kuzviita vega semurume mukadzi saka zvakaramba zvichitenderera vachiti uyu kugamara tazonge tazodii tazosvipa munyaya ndosaka changanire vati kana mese mane madhautsi unoenda panze apa motobudisa mushonga wacho wozi apo tsve motoudzwa kuti mushonga uyu hauna ndewei ndezvakati handisika wapedza modzorera munhu mushonga wake wodii uenda nemushonga wake unorasa zvatopera hamukana mumutadambuko musha nenyaya yemushonga mauya nawo saka kana mauya nawo isaipa mbuya murudei ndimakapangwa nemushonga tauraiti inini mwana arwara achindifonera mhanga mbichana gogo ndifuna kuti umuchele kuti ubani uniki umutsvana lo umuti uniki waigula esendatsva ikenza okay isibeletho ikenza yabanjwa ngemuva ubana afufudzika yakusanganisa uyu akafufudzika ndibva tagara mwamutare mukwashana udedera ndibva ndabvisa mari yangu yeambulensi saka ndiri kumusvitsa pamushonga ndazvinzwa baba ndazwa loko akuna ndava gogo loko akuna ndava akuna ndava yes umkwenyana wako loko uti haafuni kuona lo muti engini yake zvakaitika kuti azoende nawo washanga kufona tukanonoka 2 days unosvika pane unga gogo ndati ndida kuti mi mutore mushonga wamakapa mwana wenyu mutore then modzoka nawo kumba munorasa kana kupisa panapa aiwa munokwanisa here kuti oti panapa pacho mama toupisa ndaisvika kuti wakagara na 7 months angaaaakamukwasha ipai mbuya chii ipai mbuya mushonga wake motobuda panze apo motoenda pasi apo mbuya wopisa chii nyaya yenyokuunza panapa ndiyemushonga saka kana yatumwa ichi mushonga ngaupiwa
vanambiwa pisi izvi zvakatijekera naisotise zvo zvakajekera kuti mushonga wacho utori pasi torai mushonga mupe mbuya mushonga vanhu vavaganisanya kana panzi bichana koko kana panzi bichana koko kana panzi bichana nanzo umuti koko start awa ndiamwe wangu ndikungamba zvautaura kuti kuzogara 7 mani saka ndaikumbira kuti tichenesane ndaikumbira kuenda kune vanhu vamataura iwavo tichenesane zvachose chose kuti tibva pano no iyo arrangement yayo ambuya wati mushonga handina pauzo ndakaita ndipei tinopise muchii ndipe mushonga ndipise mushonga kana unless wakunditaura kuti nedzimwe pfungwa iyo wose kana wakutoda kuenda it means nedzimwe pfungwa dzisiri dzausina kumangana mbuya wada kupisa mushonga mbuya kana kuti iwe kana nyaya yemushonga ipai mbuya chii isai mushonga basi isai mukadzi wako pamukadzi right nango umuti gogo abo ichisi yes bota nale cheese fuck emulilo buya hey saka ande ndiara kwenda nawo endai bango endai mama enda